Wagwan family, Wagwan family. Message Tuesday. Tanga chila zedu dessert 4. Aiwa, ino I dessert 2. Baiza. Tina Datla the teacher. Unozonya nyakuzvida kuita kunge muna singafe. Asinga pinde mgomba kuzvida kunge muno asinga pinde mnyi apa ningiye nyunde gomba mukomo nokandirandira dai akafa akatikwa nemota akafa tione kuti unosara nei andisikurwa dziwa sinde zvako nechimpesi chako chaunopa markisite kati kwa nemota gumbo reta oyo kwa nemota motoka rokonyoka ndonzi yande chipatara pakuenda chipatara mota yajaga chabenda muromo neruko. Yeah man, that's like the teacher. Yeah man.